Congratulations kana kuti makorokoto kuna Misho Mutogwizo uyo anozikanwa nezita nemukurumbira rekuti Yayhagoodvibes akaroorwa pamwe chete nekuchata. Nchikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiona manews updates ezvinhu zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndomunachatanga maona. Ngadzoke munhau dzedu zvizere. Pari zvinoda kusiya muchiona vhidhiyo revanhu vachitamba vachipemberera kuroorwa pamwe chete nekuchata kwake.